Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mangadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndingangotiwo ndiri Slay Queen mukoma. Zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakova Slay Queen, so I started going to college and my parents, they were like really poor. Life was very difficult. Dzimwe nguva makuseni ndaiti ndisati ndaenda kuchikoro ndaitombotanga ndaenda kumusika, then kana mama vapedzawo kuita tumwe tumabasa vobva vachizouya, then she will take over. Mukoma ndaitoendako kumusika kwekwe nditori nemabhuku angu nei straight from there munhu wotokwira wotoenda mutown. Ndaizoti ndasvika mutown paya ukaona kuti awa ndo anonzi ma1. Dzimwe nguva unenge wadikitira paya, asi nguva yekuti unge uchidzokera kumba panenge pasitomborina. Then there was this other girl one day yakati, iwewe, why is it uchingogara uchinowaziya? I felt so embarrassed, but I knew kuti she was telling the truth. Saka musikana uyu akazoti one day akati, I'm very sorry, I did not mean to embarrass you. Paya pandakati iwewe unonowaziya too much, I was just trying to understand your situation, kuti why is it semunhukadzi unobva kumba usina kugeza ungoya kunoko. That was when I told her kuti inini like ndisati ndauya kucollege ndotanga ndadai, so the time yekuti ndinge ndichizokwanisa kugeza there won't be any time at all. That is why I just rush straight to college. Akabva ati ingawaniswa uri pama1. Okay, I will tell you something, but later on, not like today. So mukomanashi after that was when we became friends. Ndakabva ndazoenda kumba kwavo musikana uyu, her parents were not there. Mukoma takazotoenda kumba kwavo neimwe mbinga yake, her blesser. Vakabva vaita zvavakaita, I was waiting for them in the dining room. Vakati vapedza paya, mbinga iya ndokubva yaoneka, but ichinooneka mukoma yakabva yazondipa $100. Ndikati mari yakawanda. Ever since I had started dating, ndainge ndisati ndakambopiwawo $100 nemukomana wandei ndichidanana naye. So iye akazoti abva kunoperekedza mbinga yake, ndikabva ndati wow, asikana, mbinga yako ine mari, yandipa mari. Akabva andibvunza kuti wapiwa mari, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndapiwa $100. Ndokubva aseka, akabva ati so you are still very poor, you think kuti $100 imari yakawanda. Ndikati iwe $100 imari yakawanda ka, I can do ABC. Apa ndainge ndava kutofungirawo vabereki vangu kuti kamari kako kandaige ndatowana at least pandaizopinda mutown ndichibva kumba kwavo ndobva ndatotengawo kagrocery, and my parents were going to be very happy because kumba zvinhu zvainge zvakatooma. Akabva anditi don't worry, I'm going with you to town, then we'll buy some groceries together, then I can even take you. I'm still waiting for my bro to come, then I'll ask for his car and ndobva ndazokuperekedza kumba kwenyu. So mukomanashi akabva azondiudza kuti iye just a couple of minutes that she had spent nembinga iya ainge akatopiwa mari yainge ichikwana iyo kuita $460. I was so shocked mukoma kuti munhu ungapiwa mari yakawanda kudaro. On top of that ane dzimwe mari dzaiti anopota achipiwa nayo mbinga iyoyo. So takazoenda mutown, she then helped me, ndokubva tazochizotenga grocery $300 and something rainge rakawanda mukoma. We then returned back home. Mama vakatoshamisika, ndikabva ndavaudza kuti iyi ifriend yangu, like iye vabereki vake vane mari. Of course vabereki vacho vane mari, but iye ainge achingoita zvake zvemujolo zvainge zvisingazivikanwe nevabereki vake. Mama vakatombonditi iwe munhu uyu asi kuda kukujoinisa Satanism here. Ndikabva ndati kwete mama, I don't think kuti munhu ari kuda kundijoinisa Satanism. Zvadaro takaramba tichingowirirana naye musikana uyu. Then that was when he started taking me to different restaurants. Zvezvekutoti aitondidzidzisa kuti kana uchienda kumafancy restaurant you need to dress to kill, and then you can get yourself a man ikoko. So nerimwe zuva mukoma takati tiri kuya
that was when she told me kuti there were 2 guys that were going to come. One of the guy mukoma zita rake haritauriki because munhu atoriwo famous. So this guy ndiye akazoenda neni kuDubai and ended up forcing me kuti ndinge ndichiita zvimwe zvinhu zvokuti nanhasi uno I'm still regretting. So the guy straight came up to me and then we talk, and ndokubva tazoenda, we then sat on a different table. Friend yangu nembinga yake, they were having their nice meal on another table. We spoke. So pandakaburitsa foni yangu akatoseka mukoma because kainge katori kaTecno ndava kutotora mapicture, then akabva anditi oshandisa yangu. That was like the first time kutobatawo iPhone muupenyu hwangu. So akabva azonditi, do you want an iPhone? Ndikati wangu. Akanditi, okay, are you willing like right now tiende kunotsvaka iPhone? Ndikati ewe, are you even serious? We just met. Akabva anditi takabva tapinda mutown mukoma ndokubva ndatengerwa a good used iPhone that even came with the original charger, the packaging and what. Ndakazoti ndasvika kumba iPhone iyo kuti ndinge ndichiiburitsa zvakati netsei, ndaitongoishandisa kungotora mapictures. But what I have learned is that vabereki kunyange vakazozviziva hako kuti uri kuita zvemijolo, but as long as uchivabatsirawo pamba, buying groceries, even kutobhadhara rent, zvimwe zvacho vanozoita sekunge vasiri kuzviona, because by the time pandakazoburitsa iPhone iyoyo mukoma ndainge ndatokwanisa kutobhadhara rent in advance after ndaenda kunorara kumba kwemurume uya, then ndainge ndava kutotenga magroceries pamba nei. So my parents would not even ask me. Baba ndivo vega vakambondibvunzisisa zvakawanda, tumubvunzo twakawanda vakabva vanditi if it is your choice, it is your choice. It was because ndainge ndaenda kunoapply passport without telling them. So ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuvacation naye murume uyu. So my dad was against that idea. Vakati, how come nemunhu uyu hamusati matombova kana nemwedzi yakawanda kubva zvamakatanga kudanana, now ava kuti ari kuda kuenda newe kuDubai, ko kana akaenda kana kuchekeresa kuDubai ikoko. Saka ndakabva ndavati this was like my chance to market myself. Ndava kuvanyepera kuti kuDubai ikoko ndichatonosiya maCV nekutotsvaka basa nemaconnections. So me and this guy takabva tachizoenda kuDubai. Takati tasvika kuDubai mukoma, the very first few days everything was okay, but akachizotanga kunzwa mudumbu mushure mekunge auya akabata, handizivi kuti chichokoleti chakaita sei chaakauya nacho mukoma. Chokoleti iyi yainge iri dark brown, but mukati mayo yaiva nezvimwe zvainge zvirimo zvandisina kukwanisa kunzwisisa. Ndakati ndichida kunoidya chokoleti iyi, it tasted like garlic. Ndikati chocolate inoshata kudai so, because I know kuti chocolate is supposed to be very sweet. Ndobva ndaramba kuidya. Akaidya chocolate yake yaya kusvika yati dhu kupera. Mukoma nashe mushure mekunge adya chocolate yaya ainge odurura. Saka pose apo paaienda mutoilet ndaingofungidzira kuti munhu ari kunoitira whatever, manyoka acho iwawo achidururira muchemba. But ainge aine kamwe kabhaketi kaainge akauya nako. Kabhaketi akamukoma, it was a small 5-liter bucket. Ainoitira manyoka ake mubhaketi imomo. So akazondidaidza manje mukoma nashe mushure mekunge mazouya umwe murume uyu ainge ari muIndian, uyo waakazondimanikidza kuti ndinge ndichirara naye. Iye akatarisa mukoma. Mushure mekunge ndamanikidzwa nemuIndia uyauya, asati aenda akabva azondidaidza kubathroom. Ndakati ndaenda kuya maita kunhuhwa mukoma, apa ainge akabata chibhaketi chechiya. Ndikabva ndati, what is going on? Akabva andeti ainge aine mari svinu yaainge achida kupiwa nemuIndian uyu. Saka muIndian uyu he had a request. The first request was aida kutanga arara negirlfriend yake kuti akwanise kuzopiwa a business deal. After that he was supposed to humiliate himself and his girlfriend in front of that Indian so as to seal that business deal. It was a show of submission kumurume wacho iye uyo wandainge ndamanikidzwa kuti ndinge ndichirara naye. Mukoma nashe ndakati ndakangomira paya. I was still in shock. Ndokubva achizondidira tsvina yaya. Akandidira tsvina iyewo ndokubva azvidira tsvina yacho. Apa tose tiri vaviri
tainge takashama. Akabva azondibata ruoko zviya zvekuti ndakatoona kutoti panapa if I try to fight with him kana kuurawa ndinourawa, because ndenge ndakatoona kutoti bodyguard remuindian riya rainge ritori nepfuti, but he was in another room, so I think so ndakabva ndangotanga kuchema. Ndakati ndichichema akabva andirova mbama, but akandirova nechekugotsi. Ainge akavhara dori mubathroom akabva ati nyarara, wazvinzwa, you are not going to mess up things for me because it has almost been 2 years trying to seal this deal. Just shut up, I'm going to give you your money. Handiti kuzobvuma kwawakaita kuuya kunoku, it is because uri munhu anokara mari stereki, saka let us go and get money. Mukomana acho ndakabva ndachizozvuzvurudzwa from the bathroom. Murume uya muindian iye akabva aenda akabva anogara pane kamwe kacouch, giving us the space yekuti tinge tichizorara pamubhedha. Ndakaenda ndikandorara pamubhedha mukomana acho, ndokubva tatanga kuita bonde takazara tsvina kudaro. Mushure mekunge taita bonde for about 3 minutes, muindi uya akasimuka. Apa ainge atori busy achitotambisawo chinhu chake, achitoratidza kutoti zvinhu zvaitomunakidza kuona vanhu vainge vakazara tsvina vachiita bonde. Ndokubva tachizonzi taifanira kuti tinge tichiyamwana sikarudzi dzedu. Mukoma kudya tsvina chaiko ndokwandakaita kuDubai. Ndaida kurutsa mukoma, but ndainge ndichitya kuti kana ndikarutsa zvimwe kuda ndinokwanisa kuzourawa, and I was thinking about my parents. Takati tapedza kudaro mukoma tikabva tanzi taisafanira kuti tinge tichigeza. Iye hake akazoenda akati, but I don't want you to bath until tomorrow, I am coming here. Akazouya mukoma mangwana acho, it was somewhere kuma10 ko iko kunhuhwa kwatainge tichiita, room yose yainhuhwa. Paakauya ndo paakabva achizotanga kutaura nembinga yangu, but ainge akabata rimwe zibhegi mukoma. Muona magym bag aya rainge riri reAdidas, rainge rakaita kuzara mukoma. Ndokubva azoti ndige ndichienda kunogeza. Ndakati ndapedza kugeza ndokubva azorara neni zvekare, but I suspect kuti kunyangwe mbinga iyi inenge inotombopota ichitomborarwa naye muIndia iyeyo, because muIndia uyu anotorakidza kutoti iye kana vanhurume anotorara navo mukomanashe. So muIndia uya akazoti aienda, mbinga yangu yandainge ndiinayo yakabva yachizovhura chibhegi cheche. Ndikaona kuti mainge makazara maUS dollars. Mukoma akabva anditi ndichakupa mari yako, but I'm going to give you your money kana tava kuzimu, otherwise unokwanisa kuzopinda pama1. So what we did mukomanashi was that from Dubai we flew straight to China. Ainge atori nevanhu vake, so mari iyi zhinji yacho akazoenda akanoisiyako kuChina ikoko. Then he bought some equipment. Zvinhu zvacho I did not even understand kuti mari dzacho dzinotenderedzwa sei. Then there was someone kuzimu ainge aine zvinhu zvaainge achida kuChina. He then bought for that man zvinhu izvi chinzi zvichazoya via Durban, then iye obva azopiwa mari yake. Saka mari zhinji akaisiyako kuChina kune imwe business partner. Enewo takazoti tauya kuzimu ndipo pandakazopiwa mari yainge yakawanda mari iyoyo. But what hurts me is that even though nemaparents angu we are now living a comfortable life, but izvi ndo zvandakaitwa kuDubai, kudyiswa tsvina, kurepewa, kurohwa, kuita sei, simply because I was trying to change my own life, because being born poor, it is not an easy thing. This is my confession mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Yo, zvazvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa zvimwe kuda dzimwe dzati tingoti mbinga maybe vanhu ivavo vanenge vakatoenda vakanopiwawo mari kuDubai sezvakaitwa mbinga iyi. Hanzi I think kuti mbinga iyi inotombopota ichitomborarwa nemuIndia. Yeah, it is possible because kana makati iye akanzi he has to submit kumuIndia iye so that akwanise kupinzwa mumabusiness deals. Hey, pakaipa
Please tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndava neabout 2 weeks kubva zvandakatanga kushandirawo umwe murume uyu wandiri kushandira mukoma, iye ane mari. Munoziva kuti vanhu vanonzi vane mari muno muZimbabwe, he is one of those guys. Apa ari quiet zvake, so ndine dzimwe nguva dzekuti sometimes I can go with him, driving him to different business meetings, and usually this takes place midnight. Iye aiti ndo panorohwa mazheti acho iwawo, but now I have come to realize kuti no, haasi mabusiness dealings, but anenge achitoenda kunobatsira mamwe mafriends ake avowo vakaromba. He then came clean with me, so ndakapiwawo room yekuti let's say kana ndikaenda naye kumabusiness meetings, then I go with him tingangoti maybe kuma past 11 p.m. tozodzoka maybe kana kuma 2 a.m. kuti ndike ndichizoenda kumba hazviiti. Saka ndakabva ndanzi unenge uchishandisa room iyi. Mukomana chimazuva ekutanga ndakamboti zviri nani kuti ndinge ndichirara mumotikari, but ndakati ndivete mumotikari pane zvakangoitika mukoma. I felt as if motikari imomo ndainge ndiine munhu uyo wandainge ndiinaye ainge akanditarisa. Saka I told my boss, akabva anditi okay, chingorara murumu macho imomo. So the reason as to why ndainge ndisingadi kurara murumu umu, hamuna mubhedha mukoma, mungorinika TV, saka ndinotowaridza pasi. Saka ndakatopiwa maspecific instructions ekuti ndinowaridza sei, and the boss vangu vanototi vange vachitoya kuzotocheka kuti ndawaridza chaizvo here. Saka ndisati ndawaridza mukoma, pane rimwe jira regreen randinotanga ndawaridza pasi, then 2 in 1 on top of jira regreen, then jira regreen on top of that, ndobva ndachizorara zvangu. Mukoma nhashe bhatidzikirira rinondibata almost each and every time kana ndawaridza saizvozvo. So nerimwe zuva ndakabva ndati mazimucheka iwawo egreen haasi mazimucheka emashavi here ari kukonzeresa kuti ndinge ndichizobatwa nemadzikirira. Mukoma nachi ndakazoti later on ndakiya do ndo pandakabva ndachizobvisa micheka yegreen ndikabva ndazongorara pamusoro pe2 in 1 riya. Mukoma nachi ndo pandakatanga kunzwa movement dzainge dzichiitika muceiling. ndaitonzwa kutoti iyi inyoka chete iyi iri kufamba. Ndigoti ndonzwa munhu kutaura. Munhu uyu ainge achitotaura nabosi vangu, but vainge vari panze vakakurukura kane usiku hwose kuzonosvika samwe kuma 5. Ndaiti ndikabatwa nehope pandaizovhunduka ndaitonzwa vanhu vachitotaura. Saka mangwana acho makuseni bosi vangu vakamuka vakandimudhurira. Takazoti tava kubasa ndokubva vazondidaidza kuofisi kwavo, vakabva vazondiudza kuti ivo vakaromba mukoma. Vakabva vanditi kana uchifungidzira kuti ndiri kunyepa uya pano. Mukoma vakabva vazvoenda nini, vakabva vazonovhura imwe office iyo yatinotoziva kutoti no one is allowed to go in there. Saka mukori nezvimwe zvimakabinets zvirimo. Saka pane chimwe chesimbi, it's an old one. Vakangonochivhura mukoma, ndikaona muine sikarudzi yemunhurume nemabhora nei mukoma. Vakabva vatoti iyi isikarudzi yandakacheka pamutumbi wababa vangu. Ndakati ndakatarisa mukoma ndokubva ndatotanga kutonzwa dzungu, ndikabva ndafenta. Pandakazomuka mukoma ndakatoona vainge vachipfira mate mukapu. Vapedza kupfira mate mukapu vobva vandimanikidza kuti ndige ndichinwa. Vakabva vanditi wanga warohwa nebuka, saka kukunwisa mate kwandiri kuita handisi kuda kuti unge uchizofa. Mukoma ndiyo secret yangu iyo yandiinayo, confession yandakaudzwa nabosi vangu. Pose apa ndainge ndisati ndamboudza kana anyone, ndatotanga kutoudza imimi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka ivo vaiti ndodiniko, ndoramba here ndichingomushandira murungu uyu kana kuti ndongosiya hangu basa. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura nawo mu comment section.